Mutungamiriri, mabva maita seko pedu pai? Bho zvekuti udho pano. Bho zvekuti sauti tswa. Ko hama dzako dziripiko? Asi vakarara kani? Ende ufuta nasibhika namakumadoroka vanomwira kuti hanzi yeta ruwanirei. Manje this time havamuke. Mudhara anogomuka seiko? Zvekurevesa chaizvoka tatenda Martin apedza masports. Aiwa, jealous down. Akarova mugenga wewe. Kwewewe wakanga wada kukwira pa stage. What were you trying to happen? Wangu unorowa nemamanya ukafa. Zvine zvemablack belt kazvo. Unozviruza German. Mudhara aungambozvinzwisisa kaizvi ndezvemaghetto youth. Apa Toki akatogarwa bhamba izvezvi nekabenge kake. Akaenda kakudhanzi kwatatenda kwasina kumuoneka. Handi pepe ndakambozama kumuudza. Akatopedza akutondudza hake manyongono ake. Manje nini ndina hashaka. So ndikazogumbuka topedza anamuputitsa. Wangu unorovani kwewe andagarwe pawakati mhai papo. Wangu kuudza feka ini nangu mauko andinaka badiroka ndinokupeta wanzwa. Eka inzwazve. Ndakada kuti munyika muri 3 tite marketing gardening waibata. Ndoipi manje makuru wana? Makuda kuti tite zvekurima manje. Isusu tiri maghetto youth ka hatina time yekuwesta tichita zvekurima izvo. Zvaendwa. Rest in peace English. Kwewe inzwazvika. Ugona inoti marketing gardening ndeyekuti tinge tichimaketa business rangu rekotama yebuchariri. So ndeti iwoka woenda unobata kona iyo. Samutoko unobata kona iyo. Then sibichi uenda futi unobata kona iyo waibata. Kureva marketing. Kochiko chari kumboda kumaketa wangu. Ndakada tite marketing garden yema Gearbox enkuru andakawana kwastondo nuku. So teke chiti iwo ukapedza kumaketa ndokupa 1 cup ematumbu ne 1 cup emanzeu uku. So mesena sibneji munonjikwana zvakafanana mesena samutoko. Mudhara pamagearbox euchi apa ndipo wagona manje. Bho futika plus iwoka unongochiudza mafanzi kuti tine madiscount ahobosteric pamagearbox ipapo. Mudhara pamagearbox aregion apa ndipo wapedza masports manje. Apa handina kana munhu 1 ndiri kutombodedza ndikutongopedza basa racho ndega. Bho futi pani mafana wangu bho here. Aiwa ende iwo magaka unobada inhomba here chii. Apa kapo wabva wandifungidza mumudharo kumarani kwangu so akawana shato yanga akatomedza mhembwe yese hafu yese kwakubva atoisotora mhembwe yanhu batonoibika padheni. Chinzwa kamudhara ndorova basa ndopedza but kanodya maseu kundikule vako kwete inini. So ndapedza basa ka wobva wandipa magearbox aregion ka nekadhora kake kutenga magaka mambishi nemadomasi alongside kaonyeni ka plus kamhiripiri. Aiwa sauti tswa. Saka rova ibasa banini but iwo mbondiudza kuti yaitika kwatatenda bho here yaya. Shaka unoziva ka ini ndira kutomboona mapromota chena anodiscourage mashow kudaro. Shaka igaya kuti vanhu mazvidzariro vakangaita pastage kwozoti kuStar FM kwachona washiya kuti iye kana tatenda wachena mumwe wekufema aiwana kupi. Nyaya dzakadai dzidai tiri kubhawaka ndaikutuka but apa kungoti hako uri mhene saka mhene ka. Aiwa haikuona kuda Jesfora nonsense wanzwa. Iwe kana vanhu vaiveka dziri hama dzake ngadzingoita hama dzake kumba paipai anenge aya pabasa. Kana iwe achizvinota vakakosha ngavangotenga ka matiketi kuVVIP. Mudhara usapuse iwewe ikauchakani ko ndo chighetto youth chachozve. Mutungamiriri mabva maita seko pedu pai? Bho zvekuti udho pano. Rock me baby.